Tinokupai nyaya dzinoera dzinoda kufumurwa dzinoshamisa pano paSly Media TV. Gore demari riri pamusoro pemusha weNorton, uko kunonyanyozivikanwa nekutengesa hove, asi iko zvino wave musha wave kuzivikanwa nekupondwa kwevanhu mushure mekunge kwafa varume vaviri mukati mesvondo imwe chete. Zvinofungidzirwa kuti mune vanhu vangangodaro vari kuurayirwa nenzira inodaro iri yeurombwa, nekuda kwekuti mitumbi miviri yawanikwa svondo rino yawanikwa isina dzimwe nhengo dzinosanganisira dzakavanzika dzemuviri. Nhasi musi wa26 Nyamavhuvhu munzvimbo yeNorton mumusha weKatanga pawanikwa murume ane makore 40 ekuberekwa anonzi Tinashe. Awanikwa akafa muzasi memugwagwa pedyo nepamba pavo asina dzimwe nhengo dzemuviri dzinosanganisira maziso ese, nzeve, mhino, pfungwa, nyama yeparuoko netsinga hombe yemukati meruoko rwerudyi. Zvichitaurwa zviri kunzi pane umwe mukomana akaonekwa mazuva matatu apfuura akabviswa nhengo dzemuviri futi panzvimbo imwe chete iro svondo iro rino, uyo asati atombovigwa nekuti mapurisa ari pabasa rekuferefeta nyaya iyi. Regai tinzwe hama neshamwari dzatakurukura nadzo dzichitaura kutanga naamai vaTinashe vachitaura nakundai chitate. Mwana akaenda kwaakaenda ndobva ati ndiri kudzoka mai manje, saka mwana haana kuzodzoka. Ini ndimva ndamuka ndakaenda zvangu kunoodha, ndobva ndadzoka. Zvandakadzoka izvi ini ndaamunzira ndawadi 7 ndaona kune munhu murume ari kutotaura akati pane murume anoita se anoita zvokuvaka asi apondwa nematsotsi. Murume uyu arohwa zvokurohwa zviye, achekwa mapatsi, abviswa nzeve, kumeso kwachekwa, musoro wapwanyiwa, atorwa breni dzake, ruoko rwachekwa nyama iyi, asara rabhunzu, apa huro pachekewa, apa abviswa mapatsi aya, ndobva matumbu atosara pachena, ziso rabvisiwa. Saka ndobva ndati weraiti ndichitofambisa ndiende, hapana ndautokudzwa munzira, ndofamba ndoona vanhu vakaungana pakufa. Uye akunditambira zvikanzi aiwa haana kumbofa, uye haana kumbofa. Ndobva ndati Tinashe kane, ndobva ndasvika zvikanzi Tinashe apondewa, ndopaari papa ari kuda kutota sei kuti atakurwa aende. Ndokuitika kwakaita mwana. Nematambudziko mama tino urombo nechiitiko chakaitika. Tinashe anga ane makore mangani? Anga akukwanisa 40 years. Tete vangu ndiri mwana wanjodzi yangu. Tinashe muzukuru wangu. Sodena mashure ndicha. Tinashe muzukuru wangu. Ndaitobva kwazvo. Saka ndifure ndichiona chi tete ndine zvadaida kutondira ndaida kundogara kwaari tikle. Saka ndakatosvika muzukuru wangu asipo. Ndakasvika vatotogara nateta kuti autokurukura pai. Saka vatakabva taenda kunorara. Haana kudzoka, takarara zvuma tete haana kudzoka. Tete vakabva vazomuka makuseni. Mumba vanhu kutorara. Vakamuka makuseni. Vaenda kumusika kwavo kwavanohodha chifenzo. Chakazonzwa mapasti 6. Tete vangu vatobuda. Vanga vari tsano. Zvanzi tsano. Pane nokupanza kuti mapurisa anzoziva kuti vari kudei. Ndakati kwakanaka. Tatobuda paya. Mapurisa edu mabvunza ana kudaira. Saka takazobuda ndobva taenda nerodi. Tasvika apo pamarori apo pakufa vanhu vakaungana. Saka ndobva wapinda nemapurisa. Vabvunzwa munhu unomuziva here? Vakaona zvishwari chii ari Tinashe. Akapondwa. Akabviswa side rese. Akabviswa mapatsi esai. Akabuda matumbu. Ruoko rwakanga rwakasvuuka. Anga asina hembe. Bhutsu dzakanga anadzo. Patanga akabviswa trouser kusvuka. Bhutsu dzakanga anadzo. Foni yake anga anayo. Anga ane $2 yake mumwe. Ndio maitikira akaita kuti takazonzwa
tizive kuti zvakafamba sei ndo padimasi ratinoita. Saka kureva kuti vanhu vakamuuraya vaida mapatsi here vaida kuita sei? Sekuona kwenyu vaida mapatsi kozi maprivate pese apo vakatochena pane neziso neropa vakatoka kusvuka vakatooneka mapundu pakachekwa nyama kwasara bhunzo chete kuoneka bhunzo chekwa nyama. Right. Samaitogara naye panapa? Mwana wangu ndiwe chingani mumuri menyu? Pane mwana wekutanga ndikutorwadziwa ndinotorona pasi. Wekutanga akafa zvisina kunaka. Wechipiri ayo aripo. Wechitatu ndiyeyu afa zvisina kunaka. Musikana gotwe akarwara kuSouth Africa akauya pano kungorara ndimusarai. Saka ndisina vana ndine wani. Ndozvinotondorwadza kana anondichengeta pasisina. Akatobuda pane 5. Asi anga ari mwana akaita senga ine mhuri? Aiwa angasati aroora. Aitanga kutorora. Aidhakwa here zvekuti? Aiwa angasinganyanyo. Aitoziva zvayo. Vana vaitomuronda. Munhu achidzokako aitoenda kumabasa ake achizviitira zvinhu zvake kana kunetsa. Aita basa rei? Munhu airofa dzimba. Aita zvekurofa dzimba kana kuvaka. Aichengeta vangu vachivabatsira kuti zvinezvo apasina chandiona. Ngazanga ari munhu kuti angasinganetsani nevanhu. Dzimwe nguva tingati pamwe wakati munhu angasina dambudziko nemunhu. Munhu wekuti kana pavanhu kuti ogarisira kuti punguva ari pavanhu angasina nguva nevanhu. Nekuti vanhu vanogona kufunga kuti anga adenhana nevanhu ndosaka akadai. Aitosoniwa, aitotsvagiwa. Kuti aitotsvagiwa? Pane vanhu vaimuronda vaida mapatsi aka. Saka pa kana kwandinoenda kwati hapana ndichachengetwa naye. Suka mufa paTinashe pamariro nhasi. Tine urombo mama. Mwari ngavakunyaradzei. Makadi yenyu mama? Makadi yenyu amai? Tiripo ndine urombo kana chiitiko chaitika muNorton. Chii chiri kumboitika chaizvo? muNorton muno mutarwadziwa vediwe. Tine vana vanoita zvekudhakwa zvekudii. Mafiro achari kuita vana mapondero ari kuitwa vana muno. Tatichikumbira kunyanya polisi yemuNorton ngaitirangariro ngaimbotendererawo imboitawo maoperation yevanhu vari kuita zvinhu zvakadai. Bhozi kuti rwadza ndechekuti vanhu havasi kupondwa pakati peusiku. Vanhu vari kutopondwa kwakachena. Unozongonzi munhu akandwa kumateni manenge akutoonekwa parodhi akapondwa. Tatine chichemo kumukuru wedu wezTRP weNorton ngaamboisa mapurisa munzvimbo vamboita operation vachiona kuti chii chiri kuitika nekuti vanhu havasi kupondwa kwakado kwapondwa ari masikati. Saka kura zvinhu zvikutoitika kana kuti masikati chaiwo plus mwana anogona kutongopondwa kana kunjanji ukatori masikati nenyaya yekuti hamuna mapurisa ari kutenderera osvika okandwa kuno kubhoti kana munhu achikandwa kuma9 o'clock dzekumazorodoka anenge akapondwa zvekumanguvayi. Tine chichemo neNorton Police ngavatirangarirewo. Tine vana vakubata zvinodhaka zvinodii vari kungotakurwa vana vakadhakwa votakurwa unochekwa opondwa. Saka vakamboita operation yekutendera kana masoja chaiwo charachikumbuira kana masoja muNorton dei ambouya tikamborangarirwa nyangwe nemasoja pamboitwa operation iyo zvakafanana nepapa nezuro pakapondwa munhu posvika pogadzikwa muchirudzii kuratidza kuti vanhu vari kuita zvinhu zvevanhu vekutoziva vari kutora vanhu vachitoziva kuti mwana wakanhingi uye wamukanda ipapapa asi kuitwa nevanhu vekure zvichiitwa nevanhu vemudhuze zvokuti polisi ikatibatsirawo kutendera kuita operation ka chokwadi chinobuda pachena ndozvamashoko andinawo ndarwadziwa. Ndine vana vakomana vanodhakwa vanofamba usiku vanoshanda kuharara vanobva kumabasa uri mubereki wakarara mumba wozongosvika kungo kutofonawo izvo zvafani mwana akapondwa pamberi kwake asi kuzoti mwana apondwa izvo zvakarara magumbeza asi kuzoti mwana akapondwa anogona kuti mwana ari kubasa wozongochedzwa kuti mwana akafa akadai. Tachikumbira Norton Police ngaite basa sebasa. Mashandiro avari kuita kumadrugs ngavashande operation muNorton. Vanhu vari kupondwa kunze kwakachena asi kupondwa usiku ndochikumbiro chatinacho zvakafanana neipapapa dei kuri kuti madrugs kwanzi kwabatwa madrugs dei vasvika kare iyo zvipolisi haisati yasvika. Tine chichemo tine vana vakomana tinorwadziwa tiri vana amai saka ndochikumbiro chandinacho semugari wemuNorton. Polisi ngaitirangariro ngaitendere ngavaite operation kana masoja ngauye muNorton. Vana vedu vapera nemasikati cheche vana vari kukidnapwa. Tachikumbira muNorton mukaita operation zvinodzikira kupondwa kwevanhu izvi. Hatingati nhasi kwapondwa munhu mangwana kwapondwa munhu tosvika kuti tichiponderwa vana everyday ndochikumbiro chandinacho.
chinogumbura ndechekuti marumwe zuro pakapondwa mumwe apa handidi. Saka zvichireva kuti kana pangoitika chiitiko chakadaro, polisi inofanira kuita surveillance, kuti vanoita mapatrols vari muplain clothes asi vane vari armed semapolisi, vofamba munzvimbo iyoyo vachiona kuti ndaanani vari kufamba paarea iyoyo usiku. Saka zvichireva kuti hatitarisira kuti panobva pati mangwana acho kopondwa. Saka kana vakangoti paitika chinhu vongosiya zvakadaro, vongoti kulocation voregedza situation iyoyo vasingatende, vasingaite surveillance, zvoreva kuti isi tinoita kuti mapurisa vakoniwa basa ravo, nokuti vanomhanyira kuti toda kunoona kuri kuitwa zvemutoriro zvemadhiragi, asi pane maissues chaiwo emedha okuti vanhu vari kupondwa vorega kuatenda, zvoreva kuti havasi serious nebasa ravo, vari kuneglecta the other side. Saka tinotarisira kuti mapurisa anofanira kuti vaite basa ravo nemazvo, kuti tione kuti mumusha takachengeteka, polisi inopatrora ichifamba kutarisa kuti nzvimbo dzakamira sei. Chiri kuitika mukati menzvimbo yeNorton? Zviri kuitika mukati menzvimbo yeNorton zvinhu zviri kutyisa nekurwadza zvakanyanyisa, kuti nhasi kwafiwa, mangwana kwafiwa, futi vanhu vachingoonekwa vakapondwa. Saka zvinhu zvatisiri kukurudzira isusu semapoliticians kazhinji, kuti tinokurudzira mapurisa kuti dai vakwanisa kumboita mapatrols zvakanyanya, tichitendera munzvimbo idzodzi dzese, nzvimbo dziri dhaki, uye tichikurudzira zvakare kuti dai malights council yakwanisa kutisira mamwe matawa lights ekuti vanhu vanoita vachionawo kwakachena, kuti zvioneke kuti chii chiri kunyatsoitika. Ndanzwa kuti wanezuro anga akachekwa akabviswa nhengo dzemuviri wanhasi hapana taziva kuti chii chaiti abviswa aitwei. Ya, ichokwadi takazviona kuti anga akabviswa dzimwe nhengo dzemuviri, asi wanhasi pakunzwa kwandaita ini ndichitaura nemapurisa vari kuti anga akabviswa maziso maviri. Tinotenda. Makadini mama? Tiripo makadiyo. Tiripo sorika nechiitiko ichi. Chiitiko chiri kutorwadza because sesusu tinomukira kunohodha hove kuma4. Wakutotya kuti ufamba sei munharaunda machiona kuti parodhi patinobuda napo pachino ndo pari kuonekwa pari kupondwa vanhu. Makutotyisa dai polisi munotoni yatibatsirawo, kana security mumaraini medu mamboiswa kana security zvekuti pamwe zvingatibatsirawo mukufamba, because auchatoziva kutotya kutofamba. Vamwe tinorarama nekutengesa, ukasamukira kunohodha kwachona hauna chaunowana. Yeti pawakuda kubuda unosvika wakagaririrwa. Toita sei tanetseka vanhu vagare muno mukaufa, zvekuita. Dai polisi yatimiririrawo wedu we, ngaitorewo matanho pachiitiko chiri kuitika ichi munharaunda medu. Chiitiko chiri pano chiitiko chinorwadza. Baba, chii chanyatsoitika? Ndisati ndatanga kutaura pachiitiko chatawirwa nacho pakutanga, tine chimwezve chatakatarisana nacho. Mwana wemutendi akachekwa zvekare nezuro. Takafumira tose kumuona akachekwa, akabviswa maprivate parts, zvinova zvokusuvisa guta rose reNorton. Tiri mukuchema, ndofunga muri kuona vazhinji vari pano, vari kuuya vachingoona kushamisika kukuru kuti chii chapinda muguta. Nyangadzi yamira panzvimbo tsvene. Right now tinezve chiitiko chaitika zvekare, kune mwanakomana awanikwa zvekare akachekwa, akabviswa maziso. Zvinovazvo zvakatyamadza vanhu kuti nezuro takaona mumwe, nhasi zvekare tiri kuona mumwe. Tiri mukuchema vari panzvimbo imwe chete. Tiri kuchema sedunhu reNorton, tiri kuchema dai Mwari vapindira, dai Mwari watirwira, tagona kuwana dzikinuro. Ndakunzwa muchitaura muchidzidzisa Norton muchiparidza. Yes. Muri munzwi wemweya. Yes. Mukatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti chii chaizvo chakanganisika kuti vanhu varase spirit of ubuntu, spirit of oneness, mweya wokunzwirana sevanhu, inzara here, chii? Chandinoona inini samufundisi ndechekuti pari kudiwa kunamata kukuru, tsanyira guta kukuru semafundisi ose all over Zimbabwe. Ndinokumbirisa chose kuti tigone kuve tiri muone accord, tinamate titi Mwari zvichida ndikuno kuNorton, pamwe kunogona kurizve akubudiriro, kunogona kuitika chiitiko chakadai. Ndiri kuona sekuti mweya wemaritualist wapinda mudunhu redu.
mweya wemaritualist wapinda, tinotoda kuti tinamate kuti zviite zvakanaka. Baba Makadi, ndinofara makadizve. ndanzwa kuti muri referendi, muri vanzwi vafudzi vehwai. Chokwadi. Gore dema rawira mukati menharaunda ino. Tinonzwa kushushikana zvikuru nokutambudzika pamwoyo nokuda kwechiitiko chaitika pano. Chinova chaitika rimwe zuro pane chimwe chakaitika zvakare panzvimbo imwe chete. Saka tinonzwa mwoyo yedu ichirwadziwa nokuda kwokurasikirwa nevana, ende vanoratidza kuti vana vechidiki vanga vachine future kuti vachaenda kumberi, asi varasikirwa neupenyu hwavo nokuda kwekuita kusingazwisisiki kuti vanhu vari kubatwa nemweya wekuda kutsvaga mari here kana kuti nokuda kwokuita sei. Asi tinokumbira dai Mwari vatibatsira kuti redu kuti zvakanaka. Mapurisa anoda kuzivisawo zvekare kuti kana paine vane umbowo hwenyaya iyi yazezesa mukati menyika yeNorton munharaunda yeKatanga panzvimbo imwe chete pashayikwa varume vaviri vachiwanikwa vasina nhengo dzakavanzika nedzimwe dzinosanganisira nzeve, maziso nekutorwa tsinga yemukati meruoko nenyama yeruoko nepachidya zvekare. Vari kukurudzira kuti uyai kumapurisa muzozivisa nyaya iyi. Mutemo unokuchengetedzai, nekudaro regerai kutya mumusha weNorton. Dai Mwari avawanira nyasha, nekuti munhu wese ava kufamba akabatira hura mumaoko, nekuti vanhu avachaziva kuti ndiani achamuka asiri pakati pedu. Rangarirai kuti munofanira kunge muchitibatsira nekuti subscribe pano paSly Media TV. Mazvita tosangana mune zvimwe zvirongwa.